Fonda moyo design. Happy Mother's Day. Wow. Abona. Sei nhasi ndiri kuno kuKambuzuma. Vazhinji ndofunga vanga vachishamisika kuti kosei tisingachawani maupdates ana gogo nasekuru vaye vakanzi aiwa vari situation yavo yavari. Saka muzuva ranhasi ndo patati aiwa chirege tisei tikupei kana kuti yatinoti conclusion pamusoro project yatakatanga kusvika muzuva ranhasi uyezve nemadecisions azenge aripo muzuva ranhasi. Ndosaka tina mufundisi tina gogo nasekuru zvakare sezvo mufundisi varivo vaifamba nesu zvakare pachirongwa ichi. Ina hangu regai nditi mufundisi chitangai kutitsanangurira zvezvimwe zvinhu zviri kuitika muzuva ranhasi ini tichozotora mberi sezvo muri mukuru patiri nhasi. Zvakanaka, ndinotenda nenguva yamandipa. Zuva ranhasi tauya titizoona gogo nasekuru. Tine zvakawanda zvatakafamba tichiongorora tichiita kuti vararamawo upenyu huri kurarama nevamwe kuburikidza nemi vari kuburitsa mari dzavo vachibatsira gogo nasekuru. Vashoma vanoonekwa vachiita zvakadai, but vanenge vapindwa nemweya waMwari ndo vanoonekwa vachitambanudza maoko avo kune vanotambura, nekuti vanotambura ivava vanoda kutotariswawo. Panhau yedu yatakafamba nayo takaenda tikanotsvaga nzvimbo dzatingaisa sekuru nagogo nevazukuru vavo kuti vagare. Takaenda kuShamva kwatanga tawana nzvimbo dzatakanga tawana, ndobva tasvika kuShamva ndokubva tanoona nzvimbo dzacho. Imwe yacho yakanga iri diki but imwe yacho yakanga iri hombe, but senzvimbo dziri kudhuze nekuroad dzaiti dhurei, saka nemari yakanga iripo yakanga yakarezwa yakatadza kuti tikwanise kuti tibhadhare stand yacho, nekuti munhu vacho vaida mari yavo kuti ive iripo kuti tikwanise kuita go ahead neurongwa hwekuvaka kana kuisa chibhorani chekufanira kurakidza kuti tane panzvimbo. Ndamastands acho aita 2000 ari ikoko kuShamva, but takasvika pakumbonegotiata kune imwe stand yacho yakanga iri hombe kusvikira yasvitswa pa 1600. Aitoda 16 but tete vaiedza kunegotiata nawo kuti isvike pa 1.5 or 1.2, but takazongonegotiata kusvika patakasvikira. But takudzokawo takazongoto sekuru vakanga vati vane kumwe kwavanga vanzwa, ndobva tataiwa kana vakataura nzvimbo yeBeatrice. Tikataiwa sekuru chemhanyai, munoona kuti kuBeatrice kwacho kwakamira sei. Saka pavakamhanyawo kuBeatrice vakadzokawo nemhinduro yavakaona kuBeatrice kunonzi mastands ikoko anga kunyanyaitwa chitsotsi, saka vanhu vanga vakubirwa mari dzavo. Saka vanhu vakuenda through council wopiwa mawaiting list papers, wosaina wofila zvese, osara ikoko wopota uchinoona kuti nzvimbo yandingawana kana kwaita nzvimbo. Vasvika uchibvunza kuti pane nzvimbo here, ndozokudza kuti nzvimbo yapo kana kuti haisati. Ndo zvakanodzwa sekuru. Saka procedure yacho inotora futi nguva yakareba. Apa munongoziva amadiwa kuti mari hachisi chinhu chinoramba chichigona kugara chakabatwa nemunhu mumaoko. Saka maona kuti zuva ranhasi tauya panapa tichitaura nasekuru nagogo kuti tiite handover mari, kuti noti kuti tiri kuvaramwira kana kuti tiri kudii. Tine imwe nzvimbo zvakare yatakaenda, ndofunga vakamboona imwe video yakatorwa, vane imba yakataurwa kuti iri kuGlenview. Takaenda kuGlenview on the ground kuti tinoona kuti zveshuwa here sekuru nagogo vanemba kuGlenview. Tasvika ikoko takanoona pamba, patakaonawo kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuda kupedzeswa pamba ipapo. Tikaona zvemapepa asekuru nagogo avainavo vanoteerera ikoko, but isusu taona kudaro
takangotiwo since tiri kumbotsvaga umbowo hwakakwana kuti imba yasekuru here nagogo, takambomira kuti timboita zvatatafunga kuti tiite kumba. But gogo nasekuru sevanhu vanga vachifambira mapepa kuti vandirakidzewo kuti taone kuti zveshuwa pambande pavo pasazoita popoto kana mitauro yekuti tapedza kuvaka kana tapedza kuti ngatate vadhisaidha kuti takunopedzesa imba tozoona vakandirwa zvinhu panze. Saka takati regai titange taita finalize kuti tione kuti imba yacho ndeyavo here tichimbotsvaga musha. Saka nyaya yedu yatavinga pano nhasi ndekuti tiite handover mari kuna gogo nasekuru, yekuti mari yanga yakapiwawo inini mufundisi ndakachengeta mari zveshuwa. But munongoziva kuti mari inonetsa kana pakasvitawo dambudziko rakakurisisa unombodzura uchifunga kuti ndozodzorera. But munoziva kuti mari dzine kuchengeteswa paunoti unodzorera unoishayiwa wogoishayiwa vanhu vanopedzisira kuti mufundisi akadya mari. Saka maona kuti nhasi tangouya tikati regai tiite handover kuna gogo nasekuru vanyatsoona kuti zveshuwa mari yakabviswa nevanhu yekuvabatsira iripo. Ende kana pane urongwa hwataita ndati tichange tichibatsirana navo kuvapa hazviroti handichafambi navo tichitsvaga musha, ticharamba tichingomhanya navo tichitsvaga kana vawanika tichitasirawo kuti svondo rino parinopera nerina rinouya tinge taane decision yakakwana yekuti tinokupai kuti takazoita so nekuda kwemari iya. Ndo zvatavinga zuva ranhasi tiite handover nema-receipts atakabhadhara school fees yaFantan, yatakabhadhara yose nezvikwereti zvose zvakanga zviripo takabvisa zvose. Hakusisina chikwereti kuchikoro kwaFantan. Toramba chingokupai rukudzo nekutenda zvakanyanyisa nemwoyo unoramba uchikubatai wekubetsera. Shuwa gogo nasekuru mararamiro avo vamwe vanotaura zvakawanda, but isusu vafundisi tinge tiri paground tinoona nharaunda yandiri nekuti ndimo mavari muKambuzuma, ndionotoona vari munid. Saka vamwe vanhu vanogona kutaura zvakawanda vachiti vane mwana akadai, hongu mwana aripo, but nyaya iripo ndeyekuti munongoziva zvinoitika mumhuri. Mumhuri mune zvakasiyana siyana, zvimwe zvacho haugone kupinda mazviri kuti ugone kuti dai zvadai, nekuti mumhuri yega yega tese tine mhuri dzedu. Kumwe kwachona vamwe hamuchamhoresani nevamwe, vamwe hamuchadii, nezvikonzero zvakasiyana siyana. Kune zvikonzero zviripo zvandisingagone kutsanangura pavhidhiyo inoi zvemwana wavo. Hongu vakawanda vanoti sei mwana wavo asiri kuvachengeta, sei vamwe vakaramba vabereki vavo nezvikonzero zvinozikanwa naivo. Zvakutodawo mweya waMwari uchipinda tichinamata kuti iye ega adzoke kuvabereki vake. But hatirogere kubatsira sekuru nagogo nekuti vane mwana asiri kuvachengeta tichisiya munhu achifa nenzara nekuti ane mwana ari kwakati. Kana mwana atonegileta vabereki vake, zvoreva kuti Mwari akatosumudza imimi vari kuvatarisa, ndimi mato vana vavo vari kubatsira gogo nasekuru. Rambai mune mwoyo iwowo. Ndinoziva vamwe vanofona vachitaura zvakasiyana siyana, vamwe vanoti chii, vamwe vanoti chii, but chokwadi chiripo ndechekuti gogo nasekuru vanoda help. Ndatenda zvangu. Ndoda kumbobvunza mubvunzo nekuti izvozvizvi ndakumboti ndinge ndichidzokera kumashure kwezvamambotaura. Toenda panhau yamamuchitaura yekuti hongu imba inogona kunzi iriko kuGlenview, uye vamwe vati aiwa ngavapise imba iyoyo kuGlenview. Mabata nhau yekuti hatisi pachokwadi pari zvino kuti tingeziva kuti imba iyi zveshuwa ndeyasekuru nagogo here, kana kuti panogona kunge paine kakusatendeka karipo, kana kuti tinge tichiti evidence yekuratidza kuti imba ndeyavo. Ndo here zvatingati ndo chikonzero chakaita kuti muzenge makubuda mave kushamba muchitsvaga kuti hazvirina ndichimboenda kushamba nekuti pamwe mapepa haana kukwana atakasvika tikaona ari ikoko, kana kuti hapana bepa riri kuratidza kuti imba ndeyavo. Mungati chiipa? Pamubvunzo wenyu wakanaka, rega ndipindure nchidai. Mapepa andakarakidzwa nagogo nasekuru avainawo nhasi ane zita rasekuru ravanobhadhara kukanzuru. But pane mapepawo inini andinotendawo kuti ndikaona ndo andati zveshuwa mapepa aya anopiwa vanhu
kuti imba ndeyako. Saka pane nhau yekuti mapepa aya akamisplacedwa, ndosaka makaona ndisina kunyanyomira kuti nditi ndine umbo hwakakwana, nekuti mapepa aya kana amisplacedwa anoda kuti afambirwe zvakare, kuti sekuru nagogo vapiwe mapepa avo, nekuti munhu angavati ndiye anga nemapepa aya anonzi akafa. Saka murume wachona ari kutowo mapepa akanga ane mufi. Saka zvino ndo zvakaita kuti titoona kuti chokwadi chinozonda tapedza kuvaka munhu uya hatizive kuti ndiye anawo here anogona kunge akaviga ozoita chimwe chitsotsi chaanoita. But nekuti gogo nasekuru ndakatovapa nguva ndikati chitangai kufambira mapepa enyu munotaura kukanzuru kuti hatisi kuona mapepa enyu, mupiwe mapepa zvakare anova ndo anozonyatsoita umbowo hwakakwana kuti aya iyi imba yedu. Ndizvozvo chete. Tochiinda panhau yekuti mwana, hatingati mwana, tinoti vana, handiti vari kunzi nevamwewo paonekwa vachifona manharembozha, aiwa varipo vana, kune mumwe wandori nemazimari, kune mumwe wakadai vakadai. Ndofunga ndopada kuti mutijekeserepe kuti vana kwete mwana chete. Alright. Ndinotenda zvangu. Kune mumwe ari kuMalawi, mukomana ari kuMalawi, akangosiyawo vana angovadhampa pana nagogo, ndobva aenda kuti tizive izvezvi. Ndakamboedzawo kuda kuita tsvakurudzo yekuti ndione kuti ari papi kuMalawi, but ndakatadza kuloketa paari. Saka kuti tizive kuti mupenyu kana kuti akafa hatizive, but Mwari ndo anoziva. Uye kusatumira kana chingwa kana chii semunhu akasiya vana anova kurangarira kuti ndine vana vandakasiyira baba namai, but hakuna chimwe zuva rimwe chete semunhu anombotaurana nagogo nchidi chimbovabatsirawo mune zvimwe zvinhu zvavanenge vanetsekana nazvo. Hapana pavakambondiudza kuti mwana uya wekuMalawi anenge awanikwa akatumira chakati chakati. Communication hapana. Saka ndo nyaya yemwana ari kuMalawi. Uyu mumwe ndo yandatsanangura pekutanga. Anonzi ari kumhiri kwemakungwa. Ndiye anonyanya kufonegwa stereki nevanhu vazhinji kuti ko mwana wavo iyeye andidi kuvachengeta. Saka pane zvimwe zvamuda kutaura here kuti ndochimbotaurawo? Ndichingowedzera panyaya yemwana wavo, ndakatombopiwawo link yekuti ndigone kutaura naye. But pandakaedza kutaura naye anongoti munhu wese ada kutaura naye anobva amubloka. Saka akaona mameseji neaudio ndakamutumira ndobva andiblokawo. Saka maybe akabva atochinja maline semunhu anenge asingade kucommunicata. Nhau yacho ikangoda kusumudzwa hadi kuinzwa nhau yacho iyo. Ndo zvama muchitsanangura kuti zvemumhuri zvinhu zvinoitika zvakasiyana siyana. Hakuna mhuri isina zvayo. Handitika. Maybe musati mavapa mari kana kuti nemarisiti achoni. Inini chiregewo nditaure ndichiti ndinotenda kuti ndakashandidzana nana mufundisi mune zvakanaka. Mufundisi ndofunga vakawanda vatone more than vhiki 2 vakabata pasuro yana gogo. Iniwo ndakaita pati yangu ndikasubmita. Ndaona kuti aiwa iri stage yaisisiri yangu. Uyezve kuti zvakaitwa namufundisi ndinotendera nazvo. Takanga tichiti ngatitange taonawo zveshuwa paground, because hatizodiva mangwana kuti aiwa vanozoti mbuya vakataura kuti ndine musha wangu, sei musina kuinda ikoko. Ini ndichitenderanawo nazvo, ndinoti ndakazvimiririrawo zveshuwa pasina samanyisi inoratidza kuti mudziyo uyu uri kuwekera ndewavo kana kuti hausi wavo. Zviripo zvakare, hatisi kuramba kuti imba ndeyavo kana kuti chini, tinongotaura nyaya yekuti mapepa. Vamwe vanogona kubvunza kuti sei mati mufundisi ndo ngavataure pamusoro penhau iyi. Tese takadai tiri 4 tadhisaidha kuti aiwa mufundisi ndo ngavape samari yezvese zvanga zvichiitika pese patati tichifamba. Tinozvitenda zvakare. Uye ininiwo kupawo kwandakaita mufundisi mari 2 weeks ago hazvirevi kuti ndandaramwa, nekuti even ndavapa mari yacho takazongowanikwa zvakare tichiperekedzwa nagogo kuGlenview kusvika tazoenda kushamba. Asi muupenyu nyange zvangu ndiri mwana mudoko pane vanhu vese vakagara pano, ndakadzidza kuti kana vanhu kana kuti mapati maviri, mumwe achiti ndinoda ichi, mumwe achiti nandidi ndinoda ichi, pakadero haufaniri kuita nharo. Unofanira kugara pasi wofunga kakawanda kuti aiwa
tinogona kuti gogo vafarira kana kuti kuinda kushamba, asi kana sekuru mwoyo wavo usiri ipapo, kuda mwoyo wavo uri kwekuti ndinoda kuinda kune vehudzinza vangu, kuda sekuti mabatira ndakaita vemhondoro ndofunga ndo vamwe lineage yavo kwairi ikoko. So ndo maonera takaitawo although ndichinzi ndiri mwana mudoko. So isusu yes zvese zviriko lendiriko, asi hatipo pakuti tinge tichimanikidza kuti aiwa ngavainde ikoko. Tinofanira kuvapa choice yavo zvakare vanototi uku ndo kwandagutsikana nako ndoinda ikoko, nekuti zveshuwa gogo anofarira apapa, asi pamwe sekuru vada pekuti vanenge vachizorima zvakare. Saka ndozve zvimwe zvinhu I think zvatakaconsider zvekuti atingati zvoni lendi iyi yawanikwa ndo iripo ngavatoenda ipapo by ginya. We cannot do that. So I think ndo zvazvaita kuti futi pazenge pazonzi aiwa ngatimbomirai kuitira kuti sekuru vaende kuBeatrice, nekuti ndo kwakune mwoyo wavo ikoko. Vakataura nzvimbo dzakasiyana siyana, but sezvo mufundisi vane basa ravo ravanoitawo rechifundisi, most of the time kutona vakanyutura, vari kutobvawo kwavari kutobva vakanyutura kudai. Iniwo ndine ndichipinda mumastreet imomo ndichitsvaga tichichiitika. Saka nguva chaiyo kuzoti tisore tichifamba navo tichienda kana kuBeatrice kana mumhondoro macho imomo kune vedzinza ravo, kuti rashuwa tinenge tazotibatikanei. Saka ndoona sekuti ndosaka tazoti aiwa chirege tivape, kana ivo vazoona kuti kwakati ndo kwandainda nehelpwo kana kutira kuti vasazotsotsiwa. Ndoona sekuti pamwe vanenge vakubvunza mufundisi kuti tochida here kana tochiita sei, asi donzvo ripo nderekuti ngavange vaine mudziyo wavo yese, zvese zvavakapiwa mapasiro avo tanga tichingovapowo zvakare. Handiti miri mufundisi asi hazvireve kuti vanhu kutoramwa kwataita aiwa kureva kuti dzimwe nguva unogona kubatikana kana kuti very busy. Vana gogo pamwe vanotofunga kuti kuvanhu vaya vakazodii. Saka vakanga vabata zvinhu zvavo zvinhu zvakanaka izvozvo. Ende tinotenda vese vakatambanudza maoko vachicontributa towards gogo nasekuru. Tinozvitenda zvisingamboiti. Dai Jehovha musiki wedenga aramba achikukomboreraiwo mukati meupenyu hwenyu. Asi tichiri ipapo mufundisi, ndoda kubvunzawo zvakare kuti ko seizvozvizvi inangu pamwe ndine ndisingachakwanisi kunge ndichiramba ndichidzoka kuno kuKambuzuma nekuti programu yangu yanyanya kuti nditi batei, vanhu vachange vada kuzoti varambe zvavo vachibatsira gogo nasekuru vachazvifambisa sei? Nekuti kuna vamwe vanhu vaibvunza kuti adresi ina handina kukwanisa kunge ndichiita kuita dish out kana kuti kupa vanhu adresi yepanogara sekuru nagogo, because ndaida approval first. Pekutanga pandakakutsanangura kuti pana vanhu vada adresi, makanditi aiwa zvinozogona kunetsa, what if pakauya munhu akadai panguva iyoyo ndachangotangawo kushandidzana nemi, saka handina hangikwanisa kupa adresi. Vanoita sei kuti vanhu vange vachizobatsira gogo? Vobata ani kana kuti zvoendepi zvinhu zvavanenge vachida kuti vabatsirane nazvo gogo, inini ndisisiripo papicture? Hapana kuipa, vanhu vada kuramba vachibatsira gogo. Ini ndiri mufundisi anoshanda necommunity. Basa redu ndere community, tinoparidza mucommunity, tinoona mararamiro ecommunity. Vanenge vachida kubatsira gogo nasekuru, I'm always available. Vanongondibata, vanenge vanzwawo kuti toda kuendesa direct kuna gogo, ndonga vachiri pano tichigadzirisa imba yavo kana kuti musha watiri kuda kuvagadzirisa panumber 79 section 1. Anenge anzwa kuti ndoda kutumira chakati kuna gogo direct chisina mumwe munhu pakati, akasununguka, kana vakandifonera ndogona kunovatora ndovaperekedza panenge pana gogo nasekuru. Ndenge ndiri free, handina hangu kuti ndingava ndinotadza kuita izvozvo. Vanokubatai panhamba dzipi? Nhamba dzavanondibata padziri i0775 098 728. Ndodzokorora zvakare 0775 098 728. Tinozvitenda. Saka mamuchiti mune mareceipts afantani. Wendo wapera ndofunga takambotimisei kuti munge muchiita video tichiona kuti tichiita video yekuti receipt riripo. Saka ndotoda kukwanisa kuona kuti receipt rachoni zveshuwa ripo sekuuya kwatachingoita kwese nezvinhu zvikendikeke zvese machira tari chingoya nazvo. Saka aya ndiwo mareceipts. Sorry
ndo marisits ani afantani aya. Fizi yake yachoni zvese zvakabhadhagwa. Ndowanisa kuti kune zvinonzi levhi, kune zvinonzi minima levhi what. Saka kusvika pari zvino Fantani hachina chikwereti chaanacho kupi kuchikoro. Ndo zvese zviri apa izvi. Handizoti anopuwa ime kwati anopuwa gogo. Maita henyu tinotenda. Nyika henyu Mwari ave nemi. Adzorere Mwari uchadzorera pamakatora. Musangoitira isusu chete. Muchiitira vanotamburawo. Alright. Saka ndofunga pari zvino mashereni acho ndo ava kutambidziwa. Ndofunga ndo mudziyo wavo wokupedzisira watanga tinawo pari zvino. Gogo muchinyatsa kudongorera muri kunyatsa kuona kamudziyo inyu. Aiwa tinotenda hedu naita henyu tinotenda nokutipa zvinhu zvakadai zvinototyisa. Zvinotyisa tinongozviisa kuna Mwari. Ndiwo mabasa aMwari. Nekuti ukaona munhu munyika munharaunda una matigere uchiwana vana vane rudo rwakadai, tinotenda. Chero munhu wese akabata akabetsera, tinomutenda kuti Mwari amuitirewo zvakanaka. Tigotenda takapiwa magumbezi ekufuka nemapotato tikadya. Tigotenda. Matendero acho ndiri kutadza kutenda. Ndinotenda musi weMother's Day ndakaigirwa rinozi keke rakadai, tikadya takabetserana kudya nasekuru nevazukuru. Musi weMother's Day keke takariona. Ndinotenda Mwari ndiye anoziva, inini handigone, ndinozokanganisa. Saka sekuru nagogo mari iri umu. Vamwe vangati makangova hatisi kuziva kuti makavapa mari $706. $706 ndo mari yatakupa izuva ranhasi. Chitsanangura ipapo mufundisi kuti pekutanga pane pandakambotaurira vangu kuti 735 yakazosvika sei pa 706. Alright. Nawo yakaitika ndikuti patakaenda kushamva pakadirwa fuel mumotikari inoita iyo $25, then $4 dzakashanda pamatoll gate. Ndo mari yatakashandisa pane zvimwe kuti izosvika pa 706 kubva pa 735. Tichiri ipapo ndobvumirwa kutaura here? Ini kutaura kwangu ndikokuti ndakura handisati ndamboona vanhu vakaita seni. Ichi ndicho chokwadi changu. Kana vabereki vangu chaivo havana mbotora juti ramatora seni. Saka ndoti ini ndicharamba ndichiti kwamuri Mwari ave nemi. Ende musazofe makakanganwa kuti tine vamwe vanhu. Mungangonzwa zvinotaurwa nevanhu mukati menyika. Imi chizvibhulokai mongoziva kuti kuna gogonani nasekuru. Ndizvozvo chete. Ndinotenda Mwari, ndinotenda nekuti handitauri zvakadaro. Saka mufundisi mungati chii mashoko ekupedzisira? Mashoko angu ekupedzisira ndekuti kwandiri chishamiso chekuti Mwari anosomodza vamwe vanhu vanenge vane moyo unopa zvakadai. Vashoma vanoonekwa vachiita zvakadai. Nokutendai zvakanyanyisa uye tichikunamatirayo kuti shoko raMwari rinoti wakaropafadzwa urwo ruoko runopa
kana kuti uyo anodyara achichema anokohwa achifara. Tinoziva vamwe venyu it was a sacrifice. Mungadai makabatsira kudzimba dzenyu, mutori nedzimwe hama dzenyu dziri need, but makati kwete, hatingambodaro tichisiya gogo nasekuru vachitambudzwa zvakadai. Saka ndoda kukutendai zvakanyanyisa kuti moyo wakadai ngauregere kubuda kwamuri, uye pfurirai mberi nekubatsira vanotambura. Nyasha dzaJehovha dzikutungamirirei muzita raJesu wakatendeka. Nhau yedu yatakatanga nagogo mabika, asi patakaita update ye-school fees pakabvadza aiwa school fees inova 2600 yafansi fantani tinoibhadhara ndo yandakabata iyi, asi ndofunga hanzi mufundisi ndo wanaonzeta mapayments acho, mufundisi ndo mari yacho iyi. Then ndakabata kwanzi gogo nasekuru munochuza kuti mumwe unoda ripi fresh from the store, kuti mumwe wachuza ripi munochuza iyi mbatatisi zvikanzi aiwa chimbonoryawo mbatatisi pari zvimwe zvacho pasiru dzachoni tinenge chase tichingouya nadzo zvakare. Zvakaita ine handidzokeri shure yekuti kukura kwangu hakuna munhu akambondiyamura. Ona saka ini kundiyamura ndinotenda. Zvese zviri kuitika zvese ndozvazvo zvinoita pacho hazvina basa, zvese zvinoita saka imai kunaimbo kusvika tasvika padzinde pakuti taakugara pano. Ona munoiti hapana hasiye mari mufundisi. Inini on behalf of Kambuzuma community, semufundisi weKambuzuma, nakutendai vari kutambanudza mari dzavo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti uyo anodyara achirwadziwa anokohwa achifara. Izvi muri kuita nemwoyo wekusundwa naMwari. Tinotenda kuti Mwari vacharamba vachikubatsirai, murambe muchibatsira, nokuti gogo chete nevakawanda vanenge vachida da vanhu vakaita semi vane mwoyo unosundwa nemweya waMwari. Thank you nezvamaitira fantani. Mwana anodzidzawo achifara, kuti mwana hazvinakidza kuti nhasi adzingwa, mangwana vanhu vambonomigosheita odzingwa, kuti akangoziva kuti zvangu zvakabhadharwa anodzidzawo achinzwa kusununguka. Nokutendai muzita raJesu. One of the Shemarian akati iMother's Day hatingaregi gogo vedu vachishayiwawo chipo chekuti happy Mother's Day. Vazhinji vanoitirwa mapati, vamwe vanotengera vabereki vavo mombe, mbudzi kana hembe, zvinhu zvinoitika mwasa kumaholiday. Asi uyu mudzimai ati gogo ngavaendeserwe cake reMother's Day. Ndiri munoiziva paMother's Day gogo? Imi munoiziva iri chii? Chimboritsanangurirai. Isusu tichiona kudai tinenge tichitenda kuberekwa kwatakaita namai, tikayamwa tikakura. Saka tinenge takutenda kutichengeta kwavakaita, tichivayeuka nekuvapawo kuti vadye. Kana kutenga kana mudziyo, mumwe anokwanisa kutenga kana hembe yangu ini, mumwe anotenga kana mapoto, makapu. Saka keki ndiro renyu ndosaka tatodi aiwa maita henyu. Handizoti muda kungoibata then mobva marivhura muchinyatsa kuona futi here kuti rakanzi kudii kubatsireko. Iro momi to the momest uona manje. So hanzi best love mom ndo zvakanyorwa pakeke penyu apa. Zvakanaka. Saka tariitirwa notenda maita henyu. Yes, saka nasi kutenda baba vangu vezvemweya vandinawo pano, Apostle Shabuka, vari kubetserana nevanhu vari kundibetsera. Ndinotenda kuti Mwari ngaakudzwe. Saka ndiro keke renyu adzorere pavatora. Amita kuti cheka yakamata cheka pakati pausiku kana kuti mangwana. Kana kuzongocheka. Alright, kuti zuva zvadaduka haro pamwe tingango. Alright, iripo.